waya kwai. Yangu. Sasa yangu. Yangu de iyani. Ta za jini bobu. Ndelo le. You are you the jini bobu. You do it. Do it. Asa ndu da jini majina da jo kangiza ke. Unavuzi. Ewa lisombe la atanya ndombe. Monde viti. Dev. Usko. Usko. Cynthia. Maji? Maji? Alright. Tinggal bahasa ini. Yani. Find it. Dave, go funge. Get it? You know, I just don't get it. I don't get that. CD is not his child, but he treats him like his own child. I mean, who does that? Vanessa. Enda umbako. Kana kuti garapano. Asi, kana shina ugarapano. Hantu kuzoti kunze kuna mabasa. Asi ini ndine nzira dzangu dzokutsvaga nadzo mari murema. Kana uchina ndogona kudzidzisa. Kozi ini handingarambe chichengeta munhu mukuru akaita sei. This history is repeating itself. In Satete, I will play my role as it is in our culture. Baba Tanya wakasashika pana. That's the only. Do you love him? Tete, ina nditozive wentete. Sema ndibvunza. Uri sewe zvako lili. You are not confused. Awite zvinhu usina kufunga. Tete. Makatonditarisa tete, motononge zvese zvakaitika ndichifunga here tete. Lily, love is the only one thing. It's confused people. Ndosaka ndakubvunza. Tete. Kana ndinotozive tete. Zvakatongotangawo semapfanisi. Joking with each other. But I guess something was built up along the way. Moyo muti unomera paunoda. Wako pawakamerera makata amaini. Saka tete ndoita sei? Ndape mama options anchiri nawo. Option 1 Lily, ngatinamatei kuti vabereki vaite kuti udzoke kumba. Option 2 zvine chekuita nechivanhu chedu. Option 3 wakazama asi wakabondera. Ngamuka hangu. Ai, menina,
mabasa endete. Aiwa. Dai uri kutomukira kutsvaira chiwanzi chocho lini. Tete, munhu anofanira kuzorora. Kuzorora kwekudipa munhu wemukadzi azvitwe. Uda kuti nyadzisa lili iwewe kwaunoenda. Wozonzi hauna kurayirwa iwewe. Tete, munhu anofanira kumboti achizorodzawo nyama. Iwe uri munhukadzi. Ko uri kutizei? Isvikewo. Vahanzvadzi. Titambire hanzvadzi. Munotambire. Kwakanaka here vahanzvadzi kwamauya rungwanani runo? Kuchipe. Katingoona vanhu ka. Regai ndikutorerei pekugara. Akanaka here. Ndemakadai. Makasimba here movha? Ndiripo. Wakadiwo kuno? Kuno tiri nani zvedi movha. Uriri naru? Nai movha, sei mafunga kuti ari pano? Ana atete mazwano ari kupi kwenu? Tete, ndozvakazozadza zvekudedza tete ndisingazivi. Ndazopererwa manje. Asi tete wanomutsiva. Chiko chiri kuitika munyika muno? Unofunga kuti uri kutaura nemunhu akapusa iwe nhai? Zvino kana asina kumuona rireni wacho handizobva pano. Tikunzwanana? Muri kuita basa renyu here? Hongu. Isu mhofu sana tete, tinorayira vana. Asi zvavanozoita kunzoko, hatingazvizivi. Chienda wanomutora izvozvo. Enda wanomutora izvozvo. Tete ndizvo makasadza kudedza tete ndisingazivi. Handi ndinoziva zvekunodira. Famba ndi. Famba tete. Kuda undifonde. Tete ndinokumbura regerero tete ndakakanganisa tete. Tete ndiregererewo tete. Tete ndakakanganisa. Tete ndokumbura mundiregerere. Tete ndiregererewo tete. Mofu, tinokumbirawo ruregerero mofu. Pakakanganiswa. Mwana akakanganisa zvikuru mofu. Zvino hapana kwatingamise mwana ndewedu mofu. Muregererewo. Mwana akakanganiswa. Asi hatingarase mwana nokuda kwekukanganisa. Zvinowanikwa mukurarama. Tiregererewo mofu. Sumuka ugara uko. Iwe. Sumuka ugara uko. Ndati sumuka ugara uko. Sazvikuchema izvozvo. Baba atanya wakambosvika pano? Mofu. Baba atanya havasati vamboya pano. Saka muri kuti kudini nyaya iyoyi?
Oh, crap. Seriously? And bad. Seriously? And bad. Ude. What is it? Kono nongozangana murodhi unobvunza unzo ude. Unanya. Uruzwa kuna maita nyere. Uzawari. Ndaturi kuziva kwavari here. Ndisikuziva yoruzi. Ndozi kiri unochiziva. Please. Sorry. Ndozi. Ndikakudza unondipei. Zvese zvaunoda. Are you sure? Yeah. Nditaurire kuti You mean zvese zvese zvaunoda mani. Nditaurire kuti vari kupi. Tambandudza tiyo mazano kurarama ine. Ndindoba. Pautoziva kwaari ungoda something from me chete. Iwewe tangwandudza kuti mazano kurarama ine. Ndinondoba ndakunza mama itani. Geti. Siyana neunhu wako. Uzinzwa? Saka ndikudzi hatidhi woda kuzwa kuna maitanya. Kana unge uchiziva de wandiudza kuti vari kupi. Aiwa sha muZimbabwe muna chimari. Deal. Okay. Let me tell you this. As a good friend, you are very evil. Kana. Ina ndisiyo. Unomuwana kupi munhu anokubatsiridza kuti zvinhu zvako zviende kakaita sei? Apa ndotongotoya kukubatsira iwewe shamwari. Musikana uyu nebhasikoro. Ndoda ubvunga wangu zvapfuura mani. Manje uchatsva. Uchadzva mupana. Haufa wakawawana. Benzi remurume. Kana zvino. Saka makabva manzi mugare pano here nevarungu venyu nhamba. Kwete vahanzvadzi, asi varungu vangu vakambofamba, pari zvino ndikumbochengeta pano. Mazvano nevanoshinwa vanofamba vachitenderera kamunonapa pabiwa. Zveshuwa mazuva ano kuno kuri kubiwa zvakanyanyisa. Unoona imba yese yagezwa. Taxi yakusvika. Yakutouya. Vahanzvadzi, chigadzirira yanzi mota yakuuya. Maitani, Lili, enda unditarisa kugedhi. Mota inenge yasvika. Ende zvakaoma. Kudi pano. Auzonene. Wayazone nini? Pandakabva mukova ndakutaura kuti handina chandinoda chekuita nini. But haungoendeka just like that. What do you mean just like that? I am fine. Hapana chikundinetsa chidzokera. I'm worried about you. What's there to worry about me? I'm safe ndina tete. Ndinoona tete. Auchiite kuti inoona tete. Why? Nekuti handisi kuda kuti uone tete. Aiwa, Uda kuona wati chi? Sorry tete ndakamitisa muzukuru wenyu apa ndakararora mwana mukomo wake. Ndozvoda kuudza. You disrespected my family. Tete vana they do. That's good. I have to face what I've done. Ndikuti kwete. Sai undamudzotora responsibility. Responsibility yekuita sei? Ndinoona mudhara ndowaudza zvakaitika After zvese. disrespect mine kundimitisa unowaudza unowa confront manje kuwaradza kuti ndakamitisa mwana saka ndauya kuti muone kuti ndakamitisa mwana. What are you trying to do? Iwe culture unozwa chinyatsoita iwe unozviziva. We are blacks. Hapana mukara patiri too. You can't face my father. Especially after what you did. Dai panga pasina nhumbuka. Ndaiti after what we did, but after what you did. Wakazvita uchida ngoni. And right now you're the last person I want to see. You cursed my life. I don't even want to see you. I hate you, Wazhinzwa. I'm sorry. I'm so sorry, lady. Ishe zvichita wangu wada kuita. Uri kudei kunoku. Hapana zvozviita. Akanganyima vangarara.
Oh, ngedzai chira chenyu maita basa. Notenda mo. Ati sumuke tiende mota yatosvike. Aiwa, tiende.